Jonathan Mulilo. Ndiwe. Reason Zunidza. Ndini changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudare tigadzise zvekunetsa pavana wedu. Yanombo dzako svikwa nemari dare izvi zvaitwa zvese. Kutaura izvo Jonathan Mulilo achitaura kuna Reason Zunidza. Kamanyi wakamira sei? Muri wacho. Ukamanyi wakamira sei? Ukama munoti mati mambo muri kutaura namambo pambera. Ukama hwenyu iwe na mai awa newe mukomana, ukama hwenyu hwakamira sei? Ndiwo mubvunzo waro. Pane ukama here kana kuti hapana ukama? Simudzazwi. Tobadanzwa nomwana mulimi wangu nyini nemwana wavo vakaita mwana vese mulimi wako aripi? Mwana wavo aripi? Uya padhuze. Imwe sedera muri yangu yanomufambo kana munga zeriberani makobora mwana anyogara pakati apo. Taura tibwe nyaya yako vanhu. Taura akasimudza zvishamari vanhu tese dare rese roda kundozvoonotaura. Inini musi wa 9 October ndakafonerwa na tete vaGladys na tete ake vakafonera vairi vachiti tiri kuya kumba ikoko nemudzimai wenyu tabata munin'ina wako ari pamba pedu nemwana wavo. Zvadaro vakauya ukuvasiya Gladys. Then musi wa 16 ndakarongana semhuri isusu mhuri yekwangu inini tikati tinoenda sei tinobvisa matsvakare ekuno takamabvisa zvechokwadi 16 October. Then musi wa 20 October mwedzi mumwe chetewo sekumborequesta kwanandamboita sokumbira kwanandamboita kumhuri yavo tichiti ataunza matsvakare ekunaya taizokumbirawo tete wemunhu watinenge tizofambidzana panyaya dzedu dzatoda tase tigadzirise pamba. Musi wa 20 zvichokwadi tete vakauya, asi chakatozoshamisa pakauya tete ava vakauya vakabata matsvakare ekonobva vasiyawo makanda pamba pedu ende makandiro avakamasira vakaita mari iyoyi haana kunge akabuda mune zvakanaka ende akabuda mushindonge vataura mashoko akawanda ekuti ininiwo nezera rangu inini zvakandikashamadza kuti ndingapindura navo ndichiti chii uye nezvavaita. Wakati chii? Mundare munotaura zvese hapana chinoenda. Vakataura vaiti vaita kutaura vaita zvekuta kushora mari yakaiswa matsvakare ekuno. Piri vaiti sei mwana sei mubvunzo wakavabvunza iwo tete vachizonini koza vakabvunza mwana wavo vakati kumwana iwewe ugere zvakanaka here mwana ndopaakapindura zvaakapindura. Then tete obva wazoti ko inini semuregedza zvikadai zvichiitika ndikati iyo zvamunokubvunza izvi tete hazvipindurwe nenini zvinoda kuti madzitete muite sei munge muchitaura murimi. Saka mukutaura kwavaita kwacho ikoko vakabva vakatosvika paextend vakatobvisa hembe pamusha padu apa pamusha pangu inini kutaura chokwadi tinogara tiona vakomana vegare ende iye ndiye akatouya tori mukadzi kutotanga kutaura kuti
paakauya ipapo ende vanhu vachitotaura vandoshanda navo vakomana vebasa saka zvavakaita ipapo zvinhu zvakatondichikamisa kuti wai zvaitika zvakadai so panoita kuti ndimhai ndotori baba vandoti baba vandobvurirepo kana pane zvine zvanetsa baba panguva iyo havanobatika vakazobatika later on vakazobatika nguva dzangofambira asi zvanga zvatoitika zvese saka inini ndosaka ndauya kwamuri mambo ndichiti ndida kuti ndibatsirike kuona kuti zvoni ndingabatsirike sei panhau yacho yekuti pese panonzi panoti panouya hama dzake paiuya hama dzake panotoitika bungozozo chete hapauyike hapasi panouya pane peace hapana runyararo hapana kutaurirana saka handisisina any other way yekuti ndinge ndichinzwanana pane mhosva yemurumbudzwo yamaono here ipapapa panyaya matauro ari kutaura anonza nimunin'ina wako mhosva pane mhosva akabudise mhosva matauro aaita pane mhosva here painganzi handisi kuiona inini handitaura meno imimo kumateo varimo kachakamira iye ndiye ane kutoita panga pamwe ari kudino kuti tingati kuwanda mhosva yake iye ndia mamubvunza zvakanaka chakamira kuti wakasvikotii ari kungotsenga mukanwa chenge chakukumbirwa kwani chekuti taura nyaya yako chaiyo yawaunza kudare kuitira kuti dare rione cheringakubatsire nacho because apa kuti ubatsirwe unoda kubatsirwei pasina nyaya yawati wapinda kudare pamusoro changamiri ndinoona sekuti arida kubatsirwa zveki pakuti kana ukaendesa utsvakirei kuno unenge uchitazira kuti tsvakirei kuno inofanirwa kutambirwa ikoko yokugareko but kana ikadzoswa pane zvikuda kugadzirisa but ataura egaka kuti kanga rikadoko ukatsvakirei azvipindura kuti wakauya wachitaura kuti ishoma wende saka yakawanda inodiwana nake zvako ninakunda anonzai nina wako anonzai iframe nokumbirawo kuti tibatsirwe kana yauya kuno zvakaitika izvo akashaya baba wekubhurirawo kokunzvimbo kwavo hakuna sabhuku yariko anokwanisa kuvabatsira wakaenda upeiro aiwa yauya mamambo iyoyo hausina kweso hausina basa kweso iwe itonga nyaya iyi yatiri kukupa pane zvimwe hatisandaona nyaya yakuiye katozvaonotaura izvo zvekuzoti aenda kupi hazvini zvineinewewewe munhu anobvumirwa dai kana dai akada kuenda kumedzasiri kana kuhaikoti iraiti yechii yemunhu iframe nagredesi pane mana inini ndikuona hangu sababawo watozviunza ende plus watoda kubatsirwa zvikuru kubva pane nyaya iyo wakaita hanzi wazviunza pane ipi pana ishe kuti ishe ndine nyaya ipi yemukadzi uyu yekuti taura zvawazviunzira ipi muchiona munotoona kuti wazvipereka wane mhosva ipi yacho iburisei kuti tiziye ini ndikuona kufanika kuti wazvipereka kuti mukadzi uyu kana kuti haachadi kana kuti ada kubva abvisa mari tambira pane pane parinonetsa iwe chamari wataura kuti tete uyu wakakufonera musi wa29 October wachiti waona Gladys aina Ephraim ndizvo October ndegore riki igogore rineri right iye zvinezvi utauraye kuti Gladys naEphraim wacho watori nemwana ndiye anga ari papero October kwete kuti October mwana angagara ari kuna kare vanga vamurambana here vanga pamusoro ipamo nyaya iripo
kuti vana mulilo vazvinza vega. Musikana anonzi Gladys vakangomitisa, havana kurora, havana kuya. Anozvigara mumba kwavo nemwana wake. Nyaya iripo ndeyekuti azoita kuti wazobvise takurai kuno. Ephraim akawanikidzwa rumba kwana Gladys. Ane fevhesi atuya achihwandira rumba kwana Gladys. Ndo zvazoita kunzi Gladys aendeswe kuwanikwa mune bvudzi uya akabatwa rumba kwana Gladys. Saka nyaya yacho ndaitarirwa ipapo kupfuura kuti ndo pane nyaya. Mwana w'umutima ane mwana ndewani. Zvakutya kuripa manje. Zvakutya kuripa kuti takwenda kundoripiswa. Kwakuchiti iwe mukoma chisimudza nyaya kuti tete wayo wachipenga panapa. Azvona. Kuda kuhanda chii? Pamusoro changa. Ini ndini mbuya wabara murume wenyu. Baba waGladys. Ndatumwa newana zvari kutaura kuti ndandikuendesa matsvakira ino. Kana randi chairomba mangu kana kwakwawo chawazvani. Hawamuzivi. Asi pani chikomana chatokura. Wochiwanikidzwa futi ari wi. Ari kurova Poto futi kuyeyo. Inogara kwamubvuri. Asi ini nemukaura nemwana. Okay. Muno mutokotaura gwagwagwa tekwezva. Ndapa uyo mai avarikuda. Ndinazvaziva Ephraim. Mhosva yacho iripo yekuti tine mwana nangwe naGladys. Tinoibvuma. Asi chatikonesa kuti titaurane nawo imhiko nemasoko nemaitiro azvakaitwa pamwedzi mudiki uyu watakabvisa matsvagira ikona. Hatina kutarisira kuti tichasvika panapa takadai. Taifunga kuti tichafambidzana zvakanaka nanatete vachitipa gwara tichiteera asi zvakakona. Zvakadaro Ephraim wacho ane mudzimai wake pamusoro peiyeyu aripo. Saka iwewe maida kuti 5 mwana ane makore mangani? Ane 4 years. Ndada kuti 5 years. 4 years dzese idzi pakaitwa mwana. Number 1, number 2 uyu Ephraim akandorora. Iye Ephraim akatotsikitsira nekuti aruziva kuti ndiye honze rechi yenyaya. Ephraim atori nemukadzi wake wainaye kumba. Number 3 haaguti mukadzi wake anoenda futi kunaniwo kuna Gladys. Ndakumudzisa mwana wechipiri. Kuda undomupa futi mwana wechipiri pakuti kamubvunza Gladys makaita nekondomu here? Hatina mama. Pamwe watone imwe nhumbi. Shaka hamusikuona kuti muri kuramba muri kurwadzisa. Number 3 maakwaunza futi kudare. Hamusikuona kuti kurwadzisa. 1 maita mwana aane 4 years hamuna kana kumborora. 2 Ephraim ndo kundorora mukadzi wake. 3 anouya ondorara futi naye pamwe atone nhumbu yemwana wechipiri. Number 4 munovaunza futi kudare. Zvese zvimuri kuita kuvarwadzisa hamutendi ba kuvarwadzisa. Ephraim agara nemudzimai kumashure kwana Gladys. Mwana wekutanga ari form2, wechipiri wacho ari grade 7. Saka apa kukanganisa kwaakaita ndosaka. Saka Ephraim ndiye ari kukanganisa. Imimi mokanganisa futi kwaunza chii kudare futi. Tashaya kuti tofambidzana sei maitira azvo zviri kuitwa hatichisina mafambidziro akanaka. Pangoita naka sei? Kuti tifambidzane nawo. Panonaka sei? Imi muri kungokanganisira kumusha kwawoko. Ephraim ane mukadzi wake but uko haaguti anoramba achienda kuna Gladys. Ko kuti muroora aite wakadzi wairi munei? Changamire pane nyaya mbiri inini padzanga kubata. Vakubvunza mubvunzo yangu miviri. Iwewe Gladys, paurara naEphraim kumba kwenyu, haiziva kuti Ephraim ane mukadzi? Pamusoro changamire. Wakapindura yes kana kuti no? Anga asina hana. Haana mukadzi.
pakuti anomwe mukadzi akasonditi ndichitanga kudanana naye 2013 ndakange ndine mukadzi takarambana 2010. right zviri kunzi kumba kuti hakuna mukadzi Hakuna. right saka naitadza kuba muno ndobvunza baba watanga kupanda mati makaendesa matsvagirai kuno makaendesa mari mati taurisai $10 pane mwana ane 4 years akuendesa $20 mamungu katika kutonga nyaya wa matsotsi inotanga chipo matsvagira inini ndiri pamusoro embuya tiri kutaura ndiri kutsigira mutongi abva kutaura ndiri kuona kuti ava baba vakutamba nedare nekuti nyaya yanyatsobuda pachena kuti ivo pane zvavari kutovharidzira kuti vasazviita nenguva semataurirwo aitwa nachangambiri havana kupindura kuti pa4 years idzi maamuri kupi havasi kunyatsotaura zvakanaka avakwasha vanofanira kuti varipire vabhadhare vana Tezvara wavo kuvashungurudza kwavari kuita vanobva vabhadhara chii hakusi kuroora kungobhadhara kuti tiri sori tiri kukushungurudzai tiri kukupai mwana muri kuchengeta tiri kuuya tiri kundorova bota hamusi zvese mumba mavo zvese kupindira mumba mavo taachidzikisai taakuenda kuita vanofanira kuripira chii kunana Tezvara wavo hakusi kuroora hakusi kudii ava vachazounza yerora yavo iri nyaya yavo yerora wanozounza kuti kuripira yakanaka iyoyo kutsvatangarira kuitedza zvinoti aitedza tikaona payakagumira mwena wembeu wagorogoda vanofanira kuti vabvise mombe inotsika yekuti sori kunana Tezvara nekuti kumasoro kwacho kwakajatwa misikanzwa isingajairiki dzamara paiti mwana ane makore aya ndomaonera right ishe ini changamira ndanditi vabvise mombe imwe chete nembudzi mbiri vanoti mombe imwe nembudzi mbiri right vanoti chii tinototi kuva mombe ndokuripa izvimwe zvese zvinozoteera vanozoti ndekuti wambondodzokerawo vana Tezvara vadzokere kumba nyati vamakasimudza ini ndandoda kuti ava babavo vangoti nyepa wauya kumangara handiwo wamangara kuti ibaba isida zvandindaingirini ava babavo waidzosera mari yekukwidza ava vana Tezvara wauya wesawa nemari yavo yawabvisa yedare wawasungisawa wobvisa mombe nembudzi dzemasungiro 3 nemombe plus mombe yekunye mambo kuunza nyaya yakadai kuti ndakuenda kuna mambo kuti mambo waite nyamai wenyaya yakapuka kudai iwo varivo mambo wafanira kunyepera iwe uchizoti iwewe ndio une mhosva wautanga kunomangara muchajei mombe inouya kwamambo kuti nekuti ari kudheerera kutambisa nyika kusimbisa nyika kwari kuita kufundisa vanhu kutsotsi anofanirwa kuenda mombe inoya kwamambo ava ndibabaka iye mukomana wacho chaiye ambotaura kuti iye mukomana wacho pamwe paina pamwe ndovamanufacture mawezi ekutaura iye mukomana wacho amboti chii ari kuenda kwaTezvara achinorara nemwana uyo akatotsikitsira pasi akutoziva kuti baba ndowane mari mukoma hausati bava nemukoma saka ngatitongei mukoma auya ndiye right dare raona kuti uri kushungurudza vana Tezvara wako ndataura zvinhu zvina mazvinyora zvinhu zvina zvakataura zvavari kushungurudzwa vana Tezvara naizvozvo unoenda undoripira mombe yavanondovati kuti is very sorry vana Tezvara takakanganisa tandiri kukanganisa kusvika takuzokuendesai kuna mambo
Iwi muri wana Tezvara wedu. Vana Tezvara hawaendeswi kungotongeswa. Ukaona kutongesa Tezvara wako, hatina kukwana pachivanhu chedu. Handiti? Right, kuno kuDare kunobvisa mbudzi mbiri dzekuuya nenhau dzakadari izvi kuna mambo. Dzauri kuenda uchindopinda mumba mavo, uchindoita madiro ende uchikanganisa. Unoti mubereki akabereka anofara here kana uchiuya wakaita naye mwana umwe izvezvo akundoita mumwe wechipiri, apa hauna kana kuroora, hauna kana kudii. Murume muno tinobvumirwa kana tichida kuita wakadzi vairi, watatu, wana, washanu, varume tinobvumirwa. Ngatibudei pachena tondoroora toita zvinhu zviri pachena. Saka unobvisa mbudzi mbiri dzinouya kuno kuDare. Makosi uchabvisa iwewe makosi awaunza tete, awaunza mai, awaunza mukadzi wako, awaunza baba. Makosi 104 wawade kusungisa nekuti vanouya tete baba vanouya akamirira baba, aneuya akamirira mai nemukadzi wako. Ndaona aine kamwana kako futi kanobvisiswa mari yemabhazi. Saka mari yenyu yemabhazi imari kuuya nekudzokera pamunhu, which is nekudya tokuisa 5 times 5 $25. Iyo wotobvisa paDare izvozvi unza $25 kuti tiwape makosi avo ihari. Uyati $2. Saka chibvisa iri $30, extra $5 yambuya. Kuita $30 vanokupuwa iti $10 vakaisa 5 yavo plus 5. Unzai mari dzacho tiwape. Iyo $30 unza $10 change wape $30. Ndiani unzai $10 change mupuwe $30 here. Saka unozvibvisa rini zviro zvakataura mombe iyo, unoibvisa rini? Mai? Okay, mari yeDare hanzi iyo taiisa pamombe yaachabhadhara. Tawapa yebhazi iyo yeDare yakuzozoya pamombe taiisa pamombe. Unobvisa rini? Pandakamboita zvandakaita umboko ndakasvika hembe dzangu dziri kadzi ndakashava. Unza Dare rega, iro iDare rega. Unotounza kuDare kana uine chii. Handiri muri kudanana? Hamusi kudanana here? Makatadza kutaurirana kuti hembe dzangu Bhizurai mambo. Iwe ungakotovhure makumbo usingabvunzi kuti hembe dziri kuti. Ndakabvunza ndikapindura. Saka hauna kubvunzika nemuHindu wakazovhurire makumbo. Tiri kubva muno wapanza apa waundoti dhari wakuda kuita right. Mombe nembudzi Nhasi right. Unoenda handiti maakuchiiroitorongeka manje hanzi Nhasi kombudzi dzamambo. Nhasi mosvika muchiti wachitinha mombe inoenda kunani? Ndiani baba varipo? Munoendesa kwambuya Unogara paito ndipadhuze. Rugoyi munopuwa tsamba namabhara nekutinha mombe.
yacho kuita kuti musazondoite mapepa ekuti mbudzi dzamambo isimuzaizvi kuitira kuti kune vari kunyora pari panhau yemombe apa panenge pechitodai mutsika chaiyo kana iri mari ndokupai mune mari izvozvo sevanhu vari kuita honest yemunhu inotenga munhu itaura honest honest yandinayo yandinogona kuti right wovapa 350 mbudzi i40 $80 wodipa $80 handiti chindogarai pasi urunzwa muchindogara pasi muchinyatsororana nekuti uyu anoda mukadzi wake uyu muchinda sandizveerewo muchinda kungonakirwa nepoto chete saka kana ari madamages munozounza kudare ari madamages mobhadhara aise madamages ndekushungurudzai vana Tezvara murimi nechii handiti saka mari dzacho mounza anokuda panzi mogadzira mounza kudare momirira imimi tokupai mari dzacho sekutaura kwayaita kuti mufambe zvakanaka okay tosimuka yekuguruma